tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare kuti makanga muri kufamba nesu pazvidzidzo zvatinogara tichikutumirai, tichikupai. Haleluya. Tinogara tichikurudzira senguva yose kuti munofanira musapotswa nezvidzidzo izvozvi, nokuti zvinokubatsirai kuti shoko raMwari riwande mamuri, muve neshoko raMwari mukati muupenyu hwenyu. Kana mukange mune shoko raMwari mukati muupenyu hwenyu, zvinhu zvenyu zvinokufambirai zvakanaka, munozogona kumirisana nezvinhu zvoupenyu huno muchizvikurira. Zita rangu ndoitwa Brighton, ndichitamba mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris vanotipa bhuku reRhapsody ratinoshandisa paminamato iyoyi, uye vanotinyorera zvidzidzo zveRhapsody zvatinowana zuva rimwe nerimwe. Saka tichina patichagona kuti tiri kutairirwa neshoko raMwari. Shoko raMwari taakuriwana nguva imwe neimwe, zuva rimwe nerimwe. Ndoda kuti titarise pachidzidzo chatinacho nhasi. Kwai Mweya Mutsvene ndivo rupau rwedu. Haleluya. Mweya Mutsvene ndivo rupau rwedu. Rega tione mufudzi Kristu vachititsanangurira nyaya iyoyi, achitibatsira kunzwisisa zvinoitwa naMweya Mutsvene mukati muupenyu hwedu. Ndima yatinovhura nayo vaEfeso yokutanga, ndima 13. Kwanzi mavari ndimo mamakawanavo Mweya Mutsvene vaya vakanga vavimbiswa, rukava rupau rwenyu mushure mekunge magamuchira muponesi pamakanzwa shoko rechokwadi, iro shoko reruponeso. Mufudzi Kristu otsanangura kwanzi iwe ungava wakagamuchira Mweya Mutsvene, ungava wakagamuchira muponesi, pane chakabva chaitika pawakavagamuchira kudai, wakabva wadhindiwa. Mweya Mutsvene ndivo chidhindo chacho, ndivo rupau rwacho, kureva kuti wava waMwari, wadzivirirwa, uye pfuma yaMwari yava yako, wava pfuma yaMwari chaiyo. Ndiko kuonekwa kwawava kuita mumweya. Haleluya. Unoona, kwanzi pawakagamuchira Jesu paya, pawakazvarwa kechipiri, kwanzi Mwari vakabva vaisa chidhindo pauri. Kwai Mweya Mutsvene ava ndiwo chidhindo chacho. Chidhindo ichi chinoreva kuti wava waMwari, wadzivirirwa naMwari. Haleluya. Unoona, kuna vamwe vanhu vasinganyatsinzwisisa nyaya yokuponeswa, vanenge vakaponeswa asi vanoramba vachingozviona sekuti vachiri pamhene, vachiri vanhu vasina kudzivirirwa, vasina kuchengetedzwa. Saka vanenge vachingochema-chema, vachinetseka, vachifunga kuti zvinhu zvingasavafambira zvakanaka, vachimhanya-mhanya, deno mandidzivirirawo kune zvakati, deno mandidzivirirawo kubva kumweya yetsvina, mweya yetsvina iri kundinetsa, mweya yamadzinza iri kundinetsa. Aiwa, wakatodzivirirwa kubva kumweya yeseyo iyi, wakatodzivirirwa kubva kuzvirwere. Chasara ndechekuti iwe uchizviona nenzira iyoyo, uchinzwisisa kuti ndo zvawava. Chinonetsa vakawanda, Bhaibheri rinoti kwanzi vanhu vangu vanoparadzwa nokuda kwokusaziva. Vanoparadzwa nokuti vane zvinhu zvavasati vanzwisisa. Chinoparadza vanhu vaMwari haisi nyaya yokuti pane chavasina, haisi nyaya yokuti pane chavasiri kuitirwa naMwari. Chinovaparadza inyaya yokusaziva zvavari kutoitirwa naMwari zvacho. Havazivi kuti vakadhindwa, havazivi kuti vakatodzivirirwa naMwari, havazivi kuti
vakatotsaurwa sevanhu vaMwari, havasati vaziva izvozvo. Saka vanorarama vachitya, vachivhunduka, vachifunga kuti Satani une zvimwe zvaachavaita. Saka nokudaro vanozopedzisira vaita zvinhu zvinotovapinza munjodzi. Ndokara ndichiyambira vanhu nichiti, kana iwe wakazvarwa naMwari, hazvina zvazvinokubetsera kuti uchiramba uchizviti uchimira nechidawo chako nomutupo wako zvekare. Nokuti wauda kuramba uchisimbirira kuti ini ndiri mhofu yomukono. Asi baba vako vanonzi Mwari. Mwari havanzi mhofu yomukono. Mwari havasi moyo ndizvo. Nokuti munhu handiti tinotaura tichiti munhu anotora mutupo wababa vake. Baba vako vakunzi Mwari. Saka unogoti uri mhofu yomukono pakuita sei? Ndosaka minyama yokwamoyo ndizvo ichiramba ichikuteverera, nokuti unoramba uchingozviti ndiri moyo ndizvo. Haleluya. Chinhu chidoko ichocho ndio chinotokanganisa vanhu vakawanda. Opedzisira kuti kwai ndiri kuteverwa neimwe yamadzinza. Inyaya yokuti uramba wakamira nedzinza rawakabviswa kwariri. Kusaziva ikoko ndokuri kutokuparira. Bhaibheri rinoti kwanzi wateiwa namashoko omuromo wako. Mashoko auri kutaura ndo ashandiswa naSatani kukuteya. Saka usataura uchidaro, usafunga uchidaro, nzwisisa kuti wava waMwari, wakadhindwa, wakadzivirirwa. Chifamba uchitaura kuti ini ndakadzivirirwa, handina njodzi inondiwira. Taura saDhavhidhi. Dhavhidhi wakataura kuti kwanzi Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Nokuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, vanondifambisa pamvura inozorodza. Chero ndikapfuura napanzvimbo inourawa vanhu, handina chandinotya. Nokuti imi muneni, tsvimbo yenyu nomudonzvo yenyu zvinondinyaradza. Zviro kwazvo unyoro nenyasha zvinonditevera kwamazuva namazuva, uye ndichagara muimba yaJehovha nokusingaperi. Ndo matauriro anoita. Zvawaziva kuti wakadhindwa, zvawaziva kuti wakadzivirirwa, chitaura semunhu wakadzivirirwa. Haleluya. Kwai zvidhindo zvaishandiswa kare, zvichiri kushandiswa kunyangwe nhasi, ndizvo zvinotizivisa muridzi wechinhu. Madzimambo angadzika mutemo, anobva aidhinda. Izvozvo ndizvo zvinotaridza kuti ndivo vanenge vadzika mitemo yacho. Izvi ndizvo zvakaitwawo naMwari. Ivo vakaisa mweya wavo mauri. Vakanga vari kutoshambadza kuti iwe wava wavo, uripo kuita mabasa aMwari, watsigirwa nedenga. Haleluya. Saka hauchisiri munhu akareruka ari kunze uko. Aiwa, watsigirwa nedenga. Haleluya. Wamunhu anorema, wamunhu anoshamisa, wamunhu mukuru. Hazvigoni kuti mweya yetsvina ingoita zvainoda pauri. Hazvigoni kuti mweya yemadzinza irambe ichakushungurudza. Hazvigoni. Nokuti wakatsigirwa nedenga, une chidhindo chaMwari mauri. Haleluya. Wakashambadzwa semuMwari. Mweya yetsvina inozviziva. Iwe ndiwe wega usingazvizivi. Ngirozi dzinozviziva. Mweya yetsvina inozviziva. Zvisikwa zvose, miti, makomo nezvese zvinozviziva. Iwe wega ndiwe usiri kuzviziva. Zvinotokashamarawo kuti sei uchirarama sezvinonzi uri munhu akareruka saizvozvo. Haleluya. Saka nemhaka dzinoona kuti hausi kuzviziva, zvinobva zvauyawo zvichitanga kutamba nomusuwo wako. Usarega mweya yetsvina ichitamba nomusuwo wako. Haleluya. Kwai waponeswa saizvozvo, wakadhindwa, chidhindo chacho ndi mweya mutsvene. Mushure maizvozvo kwai wakazogamuchira mweya mutsvene. Zvinhu zviviri zvakaitika. Wakazogamuchira mweya mutsvene. Mweya mutsvene ava ndivo vatakafanobatiswa, ndivo vanotizivisa kuti pfuma yose iri muna muponesi ndeyedu. Izvi ndizvo zvatinoona muna vaEfeso yekutanga ndima 14.
Haleluya. Saka kwanzi pawakazvarwa kechipiri, pawakaponeswa, Mwari vakabva vakudhinda. Chidhindo chacho ndimweya mutsvene. Chinoreva kuti wava waMwari, wadzivirirwa naMwari, watsigirwa nedenga, wamunhu anorema. Haleluya. Mweya yetsvina haichina mvumo yokuita zvainoda pauri kana mauri. Ndo zvazvaireva. Kwai mushure mazvo Mwari nobva oisa mweya mutsvene wavo mauri. Haleluya. Kwai mweya mutsvene uyu kwai takaupiwa sechibatiso. Takamirira pfuma yedu yose. Haleluya. Handiti kana dzimwe nguva kana tichitengeserana zvinhu navanhu vanoti chimbondipa yokufanira kubata, ndakamirira kuti uzopedzisa yose, wosiya yokufanira kubata. Haleluya. Wakamirira kuzopedzisa. Kwai mweya mutsvene ndo zvavakaita rubatiso. Haleluya. Induma yatakapiwa. Mweya mutsvene induma yatakapiwa. Ndizvo zvinoita zvaitika kare uye nazvino vamwe vanozviita. Waona musikana waunoda kuroora, wamuwana kudaro, anoda chinhu chanosara akabata, chinotaridza kuti iwewo uchazondiroora. Saka unomupa nduma, chinhu chaanobata chinomuvimbisa kuti uri kuzouya womutora. Haleluya. Izvi ndo zvatakaitwa, takapiwa mweya mutsvene. Mweya mutsvene iyi induma yatakapiwa, ifuma yatakafanira kubatiswa. Takamirira kuzopiwa pfuma yedu yose. Kwai saka Mwari vakakupa mweya wavo. Izvi zvinoreva kuti vakatokupa pfuma yavo yakanakisisa. Hapachina chavachagona kukunyima. Haleluya. Mwari vakatipa nduma. Saka hapachina chavachagona kutinyima. Munhu waunopa nduma hauchagoni kusamutengera zvinonaka. Hapachina chauchamunyima. Ndo zvatakaitwa naMwari. Kwai saka chirega kuona sekuti hauna kukodzera kuwana zvinhu zvakanaka. Chirega kuzviona semunhu asina kugamuchirwa naMwari. Wakatogamuchirwa kare. Mwari vakatokudhinda. Wava wavo pachokwadi. Wava namweya wavo. Saka wava kugona kushandisa mazano evaMwari. Wava kugona kushandisa simba revaMwari. Wava kugona kudyidzana naMwari. Mweya mutsvene ndivo vanokuwanisa zvose. Ndiyo pfuma yaMwari. Ifuma yavo inodarika imwe pfuma yavo yose. Haleluya. Saka kana wapiwa mweya mutsvene naMwari, watopiwa zvakanyanyisa kukosha zvacho. Ndiwo wapiwa nduma yaMwari. Haleluya. Haleluya. Unaona, ndosaka munhu achifanira kuzvarwa kechipiri. Muna vanhu vanoswera vachinetseka vachichema-chema, nhai Mwari, mundioniwo here, nhai Mwari, zvakazoti zvikati, nhai Mwari. Zvarwa kechipiri ndokuti unge uri panzvimbo chaiyo yaunogona kuwana zvakanakisisa zvedenga. Ndo nzvimbo yaunogona kuchiwana zvakagadzirirwa vanhu naMwari. Haleluya. Kwai mweya mutsvene ava ndivo vakanga vavimbiswa Abrahama, ndivo vakanga vachazouya namuponesi vakanga vachazounzwa namuponesi vachiunzwa pavanhu vasiri vaJudha. Saka koshesa mweya mutsvene ava, bvuma kutungamirirwa navo, gamuchira mashoko avo, taura mashoko avo, rarama semunhu anoziva kuti ana mweya mutsvene ava. Ivo ndivo mubatsiri wako, ndivo mudzidzisi wako, ndivo gweta rako, ndivo musimbisi wako, ndivo vanokunyengeterera, ndivo vanokubatsira paunoperehwa nesimba, ndivo mutungamiriri wako. Zvino mweya mutsvene ava ndivo vava rupawo rwako zvekare, ndivo vava chidhindo chako. Saka wakadzivirirwa naMwari, hapana chingakuwira, wakasimbiswa, wava munhu werudzi rwevaMwari. Kwai hapana chingakuwira.
Usararama uchivhunduka, uchinetseka, uchishaya kuti nhai gore rino ndinopona here, nhai zvazvadai, ndanzwa kuti kwakati vanhu vari kufa, ndanzwa kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, ndanzwa kuti gore rinoya kuchange kune nhamo isingabviri. Zvese izvozvo hazvichinei newe. Haleluya. Wakatsaurwa kuboka ravanhu vanofanira kutambura. Haleluya. Wakatsaurwa zvachose. Kwari kuti Mwari vakada nyika, vakaipa mwanakomana wavo kuti ani nani anovagamuchira asafa, asi ave noupenyu usingaperi. Ani nani anovagamuchira asafa. Kuno mutemo unoti anenge akagamuchira Mwari haafaniri kufa, haafaniri kurwara, haafaniri kutambura, haafaniri kushungurudzwa nemweya yetsvina. Mutemo wakagadzirwa naMwari. Mutemo iwoyo ndiwo wakushanda mukati muupenyu hwako. Haleluya. Saka tautaridzwa kuti unoshanda sei. Chokutanga, kwanzi paunozvarwa kechipiri, paunoponeswa paya, Mwari vanobva vaisa chidhindo chavo pauri. Tose tinoziva kuti chidhindo chinorevei. Munhu akaisa chidhindo chake pachinhu, ari kureva kuti chinhu ichi ndechangu. Anogona kumira pamberi pedare achiti chinhu ichi ndechangu. Anogona kumira pamberi pevanhu achiti chinhu ichi ndechangu. Muri kuitei nechinhu changu. Haleluya. Tinoona izvi pavana vaIsraeri. Mwari vakanga vazviudza vakati Jakobho ndo dangwe rangu. Saka vaIgipita pavakatanga kushungurudza vaIsraeri, Mwari vakauya vakauraya matangwe evaIgipita ese. Zvikanzi ndichauraya matangwe enyu ese nokuti muri kutambudza dangwe rangu Jakobho, muri kutambudza dangwe rangu Israeri. Mwari vakauya vomene vakati aiwa, pane chidhindo changu paIsraeri, ndo dangwe rangu, muri kushungurudza dangwe rangu, ndakuurayawo matangwe enyu. Mutemo iwoyo uchiri kushanda. Mwari vakaisa chidhindo chavo pauri. Hazvichagoni kuti ushungurudzwe nemweya yetsvina. Hazvichagoni kuti ushungurudzwe nenyika ino. Haleluya. Kwayo wakadzivirirwa naMwari. Hapana chichakuwira. Usaswera uchinetseka. Ita somucheche ari kufamba nababa vake kana namai vake. Haanetseki nezvinenge zviri kuitika. Anoziva kuti zvinhu zvose zvinosvika zvingobondera pana baba, zvinosvika zvibondera pana mai. Iwe ndo zvaunonzwisisa izvozvo. Haleluya. Chechipiri, kwanzi takapiwa mweya mutsvene ava. Vakugara matiri. Takavapiwa senduma, sefuma yatakafanira kubatiswa. Kureva kuti hazvichatogoni kuti tishayiswe zvakanakisisa zvaMwari. Haleluya. Kuti una matembura matoiteedzera mashure mangu. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandidhinda namweya mutsvene. Saka ndakachengetedzwa naMwari. Ndinorarama semunhu anoziva kuti ana mweya mutsvene. Simba ravo ndiro randava kushandisa pakurarama kwangu. Ivo ndivo vava kunditungamirira. Ndava munhu werudzi rwevaMwari. Muzita raJesu. Amen. Ngaitinamate. Oh, haleluya. Mazomi garia. Lebro sadrakia. Makeboza grata listrama jigoria. Libra sote mande, gazilia strama shegonde, makota barigaria, delos trakia bragonde, male bosha, gase bontera, garidaria, genson trama kira bajote maziga drakia. Baba ndinokutendai. Nokutendai nokuda kwezvakanaka zvamakatiitira. Patakaponeswa paya makatidhinda. Muchitaridza kuti tava vanhu venyu. Mukazotipa mweya mutsvene inova nduma yamakatipa. Hatina chatinogona kushayiwa. Tiri vanhu vakadzivirirwa. Tiri vanhu vaMwari, vamirira kuita mabasa aMwari, vakatsaurirwa Mwari. Hapana njodzi ingatiwira. Zvinhu zvenyika ino hazvigoni kutikurira. Mweya yetsvina haigoni kutishungurudza. Muzita raJesu tinokutendai. Ndoda kukurumbidzai ndonamata ndichengetera muno wandanamata naye. Chinamata kuti zvinhu izvi zvijeke mweya yavo, zvijeke mavari,
vagone kuzvishandisa pakurarama kwavo, vararame sevanhu vanoziva shoko iri, vanoziva zvavakaitirwa naMwari, vanoziva zvavakaitirwa naMweya Mutsvene. Baba, ndinokutendai. Saka ndonamata kuti mumwe nomumwe wavo agare ari mutano, agare akagwinya, akasimba, zvinhu zvake zvichimufambira zvakanaka. Ndinomira saJesu iko zvino ndichidzingira kure kubva muupenyu hwavo, kubva mumhuri dzavo, zvose zvingaitwa nemweya yetsvina. Ndinodzingira kure mhepo dzakaipa kubva mumhuri dzavo, kubva muupenyu hwavo. Ndinodzingira kure zvirwere kubva mavari, ndichirayira kuti vaporeswe, ndichirayira kuti vaone utano hwakanaka. Ndinorayira mweya yose yakaipa kuti ibve mumhuri dzavo, zvose zvinovashungurudza, zvinovakanganisa, ndinozvirayira kuti zvibve muupenyu hwavo. Haleluya! Hapana ndonda pakati pavo, hapana ari kunetseka nokutambudzwa nokushungurudzwa nemweya yetsvina pakati pavo. Ndinomira saJesu ndichirayira kuti izvozvo zviitike mukati muupenyu hwavo. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Amen. Haleluya, haleluya. Zvakanaka. Ndoda kuti tiwane nguva yekunamata nokurumbidza Mwari. Mushure mazvo ndoda kunamatana vose vasati vazvarwa kechipiri, vasati vaiswa chidhindo ichocho naMwari chakakosha. Mwari ngavakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari, tichinamata pamwe chete saizvozvi. Amen. Makana kisa mune masimba ose sarugare ishewa zose munoyera zitare nyuri noyera makakodzera zitare nyura kakodzera imbaneni ndimi Mwari makana kisa une masimba ose sarugare ishewa zose ndimi Mwari makana kisa une masimba ose sarugare ishewa zose munoyera zitare nyuri noyera makakodzera zitare nyura kakodzera
tinokutendai. Oh, hallelujah. Tinokutendai. Tinokutendai. Hallelujah. Shebakakodera zitare nyurakakodera. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.